Ngironi ndikubudze chokwadi pane chimwe chinhu chakaitika 2008. Vese vari munana Bikita vanotochiziva. Pane murume wainzi Amos Mutongi naMadhege. Amos Mutongi nomunun'una wake vakatenga famu pamuganhu weZaka neBikita. Vatenga famu nobva vavhura famu riya zvakanaka, nobva vatanga kuti planda nzimbe. Kana vari munana Bikita izvozvi zvendiri kutaura, muganhu weZaka neBikita uyu nomunhu anonzi Madhege, zvendiri kutaura nyaya dzandachitaura dzamaprojekiti idzi. Amos Mutongi akatumirwa maCIO ende vaimuziva kuti wanga ari weMDC, iye nomunun'una wake. Ende airima nzimbe, achirima chibage chokuenda more than 5,000 hectares, tongoti more than 10,000 hectares yechibage. Nzimbe ameno dzakawanda sei, apa pakatokurisa. Purazi rese raakatenga wakangori kilina, nobva vatanga kutoita zvenzimbe nokurima chibage nekurima makabheji, tamati, vanhu vachienda kundotenga. ZANU-PF yakatumira maCIO 1995 because family rakatanga 1994, rakavhurwa 1994. Yes, end of 94 ndo pakatengwa farm. 95 rikavhurwa, 96, 97 richizotanga kurimwa nzimbe, ranga rambo richiringorimwa chibage chete. Anga ane matraki 3, matrekta anga ari kuma more than 15, and anga ane vashandi vanga vari more than 300, iye nomunun'una wake Amos Mutongi. Ipo panapa vari munana Zaka neBikita zvandiri kutaura izvi vanotozviziva. Ruzhinji ruri munana Bikita East nenana Zaka chinchinyi muganhu weZaka neBikita vaitondoshanda ikoko. End of the day vachidzoka kuruzevha, mangwana makuseni vanomukira vachienda kumabasa kwaMutongi, ende achitokoresa vanhu zvaifarirwa, zvaifadza chero macommunity villages eBikita neZaka. Vamwe vaitobva kureko vachitondoshanda, achichokoresa mari yakatodarika yaikorwa namaticha kumageneral worker ake Amos Mutongi nomunun'una wake. Vakatumira maCIO. Pokutanga vakatumira majournalist. Majournalist akataura zvaakataura. Amos Mutongi nomunun'una wake vakadhinaya mari yeZANU-PF yavakanga vaofewa namatrekta. Vakati handikwanisi kutora zvinhu zvegovernment because ndine zvangu zvakakwanirana. Vakati mari, vakati ndine changu chakakwana. Pari zvino chimbondimirirai, kana ndazoshoterwa ndichauya kwamuri. Ende vaimuziva kuti munhu weMDC, vanhu veMDC ndozvavakaurayirwa papurazi riya riya. Amos Mutongi akafurwa ari mumunda namaCIO, akamuvandira akamufura ari mumota, mota ichifamba, mota ikaita accident. Amos Mutongi akanzi waita accident. Between Amos nomunun'una wake pane mumwe wakafurwa namaCIO akanzi waita accident. Munun'una wake Amos Mutongi wakarohwa namaCIO akazondofira kuSilvera Hospital Mission. Silvera Mission Hospital ndokwa akandofira, arohwa namaCIO, aramba mari yeZANU-PF. Semu naMadhege muBikita futi, semu area. Panana Tagona High School apa, pamusoro peTagona apa, takatarira kwana Mazungunyiko.
aita basa rokundohodha aikundotenga mombe ma1000 nama1000 emombe achitengesa. Madhege akasvikirwa namajournalist akavunzwa same story. Majournalist eZANU-PF vana Tilda Moyo ivava vana Tilda Moyo varipa vakaenda kuzaka kwa Madhegeko vakandoita mainterview nevamwe vacho vakatoshaika, vamwe vacho vakazotiza Zimbabwe panyaya yaKabila 2001. Madhege akafurwa akatadza kufa, masiya iwo akandomupedzisa. Saka ndinoshamisika nomuchinda uyo anonzi nyoka yamabhunu anotaura zvokuti mugavhumende mune intelligence wati security force inoita so. Nothing to do with the Zimbabwean bra. Those Department of the Army and CIO zvine chokuita neZANU-PF nokuti they are benefit to that, ndio vanobenefita nazvo zvokueliminata vanhu, zvokuuraya vanhu nechidepartment chavo vakabatanidza masoja, maCIO, maCID, chinyi hazvina kana chokuita namaZimbabwe. By the end of the day muchizoti mukauraya vanhu muchivaurayira nyika yeZimbabwe, mangwana nyika yacho ino mukayava nani inotomuka iri worse. That's why muchiona nyika isingagoni kuenda mberi, because Mwari musati haoni zvamuri kuita. That's why achipa upofu nohurema hwebrain hwekutadza kufunga kuti nyika inoda zvipi kuti iende mberi, muchingoramba muchiita chinhu chimwe kubva musi wa1 January, kubva musi wamavhota kusvika another next general election. Mwari unenge akatsamwa neropa ravanhu rinodeurwa, vanhu vasina mhosva. Kutora upenyu hwomunhu anofanira kunge achisa 100 years munohutora ne20 years. Ane 20 years. Zvamakauraya vana Itaidza Mara majournalist, vamwe vacho vakatovauraya. Vana Mutodi vaizviita zvigananda zveZANU-PF. Muripi? Korozozo. Zita rako rakungodanwa muhuipi, haridanwe mune zvakanaka. To have a bad name to the society that is full of shit.